Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa mabasa emaoko imisebenzi yezandla. Panapa ndiri chiri pamakoni kuchitungwiza. Ndasangana na mukoma wangu vanoitawo zvefencing. Munofara here mukoma? Aiwa, tinofara mine makadi yenyu. Kuti ari sei mabasa? Mabasa tungodaro. Handiti ka? Kana mchana exactly. Zita ndiani mukoma? Zita ndi Luckmore Umbasha. Luckmore Umbasha. Exactly. Right, ndiri kuona munoita zvefencing. Mungatitsanangurirawo here kuti business iri makaritanga gore ripi uyezve chii changa chakakutumai kuti muzotanga kuita? Okay. Business iri ndakaritanga mugore ra 2022. Exactly. Chikandituma ndizotanga kuita business iri inyaya yekuti ndanga ndiri kumboshanda basa iri. Alright. Mashuro. Okay. Saka kushanda kwana ndiri kuita basa iri zvakazoitawo kutiwo pakuchengeta kwana ndiri kuita tumaruwa pichana. Ndakazongona kuti nikangowo kandavawo ndinge ndava munhu wamachuwa kuti ndinge ndichitangawo mbichanowo kabasa kangu ndakazvimirirawo ndiri ndega. Alright. Exactly. Okay. Saka makareza capital nekushanda kubva mazo. Ichokwadi. Let's say tudambobvunza vazhinji vanoti mabusiness first 3 months ndo paanowanzoita machallenges. Anoona kuti business inogona kufaya pa 3 months. Pa 3 months ipapa mubva matanga kutenga mafoni, matanga kutenga zvimwe patanga kufachira mari. Imimi first 3 months dzenyu dzakamira sei? Iri pa first 3 months dzangu inini dzanzakatorema. Nokuti pandakatotanga kuvhura business iri handira kutombotanga ndiri panapa pamundi kuona ndiri. Ndakatombotanga nditori pamwe pampera apa panonzi patanza. Zvangu zvakatoma zvekuti ndakatombogara almost 3 to 4 months kusina kana any sale. Alright. Kana chiri kutombofamba kana zvekuti takatombomerwa tese. Tikatomboti kasi kuti todzokera kwana ndimbori kumashure kwekwe. Alright. Asi ndokungoshinga ndakati no. Ndirambe ndichipusha. Ndakazongoramba ndichipusha. Dzamara ndazotoona kuti panzvimbo yana ndiri market wenge iri down. Pandatosvika ukuya panapa ndava. Pandakangouyawo zvakangoitawo Mwari wangu zvivhenekera. Ndobva zvatongosvika nokusumuka. Paipapo zvakuflow zvakanaka. Zvichitofambo dzamarawo ndatozosvika pakutokura. Kutosvika kana kutotengawo mota chaiyo. Wow. Saka zvirinani. Alright. Saka tingauti zvino izvo business rinirane 2 years. Yeah. 2 years. And imimi kutenga mota kazva kuti business kutokura. Ichokwadi. Imimi muri yenyu yakakura sei zvokuti business irachengetwa vanhu vakadi vatikati madependents ari kubva kwamuri? Inini tine amai ndo vasara vega, baba vakashaikawo. Then tine mukoma wandakaemploya zvekare nhasi hapo. Then ndine mufana uyu wamukuona iye ari papa. Exactly. Wandakaemploya zvekare. Then ndine mumwewo abuda ipapa nhasi hapo. Then tinozoitawo tine vamwe vokuti basa rikawanda zvakadarikidza tinovatorawo toti handi tinoshanda. Asi ava vamwe ndataura ndo mapermanent ekuti every day vanotenge vatitoshanda daily rega. Kunze kutongoti pamwe dzimwe dzenguva arwarawo kana kuti nhasi tiri paoff ndo pamwewo patinotombotiwo nhasi tamira. Saka ndo mamira zvakaita. Okay. Imimi semunhu akanga agara ari mubusiness refencing, target market yenyu makazotanga kuchiona kuti okay maclients makanga muchiawandira maiposta pafacebook, maiita pawhatsapp, market yenyu makatanga kuikudza sei? At first handana kutombobvira ndamboda kuadvertisa through social media. No. Takatongotanga kuwana macustomer ipapa panapa ndiri. Walk-ins. Vachitongofambo vachiona vamwe vaitongofara vamwe vachitodarika. Tota pana utoita zvinhu wechidiki kudai aigaite timusumudzira atuya tichikuona. And for sure vanhu vaitongouya. Ndakatongovarairwa toda zvakati tokadai. Nditoona zvinhu zviri kutosumuka. Handina kunge ndakamboadvertisa hangu panguva iyo. Asiwo so far ndo pandiri kutanga kuti
advertise pa WhatsApp, to advertise pa Facebook. Ndo pandau to advertise ona. All right. Takatarisa business rane 2 years. Mu next 5 years muri kuroona rapa ndezvipi zvamuri kuti ndikangenda apa. Next 5 years ndotarisa kuti nda business rangu rapa pakati makaritarisa munenge muchiona riri papi. Ya inene sekuronga kwangu kwandiri kuona mamira zvakaita so far. Ndikuona kuti kuno kwamakoni ndichada kuti nditotsvaga panichatoti apa ndo head office yangu. All right. Handitika. Then ndozoti kunzo uku ndochiva netumwe tuma branch. Kwandinenge ndanoisa ikoko. Mwashure ndakatomboti isei kamwe ku Westgate ka branch. But nyaya yekuti ndandisina kana sandana nechifambiso. Zvakanondikurira pa ku manager mai. All right. Saka asinawo ndoziva kuti nzvimbo dzangu vakomana vanogona kunge vari kuno kutanda establishawo office yedu. Tangoziva kuti zvinhu zvedu zvinogana kugadzirwa kuno tongoendesa zvagadzirwa tonoisa ikoko tinoisa uko kasiyana siyana. Okay. Saka imi munotoinstalla here fence kana kuti munongotengesa chete? Ndo kuinstalla cheche ndo kunototipa mari yakawanda. All right. Saka tinotoita zvese kuinstalla ndo ngatoti ndo kutone chipo chedu chakanyanya chacho. All right. Exactly. All right, okay. Saka imimi munonamata here? Yeah, tinoenda kuchechi. All right. Business renyiri makakurudzirwa kuchechi kana kuti makarinamatira pane zvamakaona here kana kuti zvinhu zvamakangoinspire kuchechi muchikunzi ngatiite mabasa emaoko ichimboritsanangurira zvakafamba sei? Inini hangu handina kunge ndakabva ndamboprofitwa kana kunzi kuinspire through nechechi kuti izodai kana kudai. Zvinhu zvongotiwo ndakangoonawo kuti machandura ndiri kuita nini so far. Ndinenge ndakudawo kuti ndichimbotangawo zvimwe muchikura. Ndichimbokurawo. Chechiwo inozopindawo pakuzoti ndo inozoita kuti zviropafadzike. Wakusumudzirwawo uchipiwawo minamato inoita kuti zvinhu zvacho zvifambe. Chese chendinoda Mwari. Ndo mafambira ari kuita zvinhu zvacho. All right. Business renyiri munorinamatira here, munoribvisiro mari offering yekuti business rangu abvisa offering business rangu munozviita? Ma-offerings handite ma-offerings. Asi chatongoita ndechekuti kutongonamata. All right. Kunamata. Exactly. All right. Naiwa tinototoye tikaona vari kutambudzikawo totozivawo kuti takapinda nemachallenges akawanda. Saka zvofanira kuti tizvitibatewo kuti munhu sichokwadi kana ari pasituation yakati ari kudawo help. Ndo maitira atinotongoitawo zvakadai. All right. Mukanzi right now mawana munhu ari kuda kudzidziswa zvebasa iriri. Makasununguka here kudzidzisa munhu kuti no shamari business kutanga from scratch ari kutobva kumusha asingazivi nezvefencing munokwanisa here kubata munhu mubva matomuti ndokugana tidzidzisa 3 months tichitoenda munozvikwanisa here? Yeah. Sepapa handisina ndinoenda todzidzisa vanhu vanogona kutoita 5. Ndichitongovadzidzisa vasina chavanotomboziva. Totanga kubva A up to Z. Unodai toenda futi kwatinonoinstalla waya dzacho. Tonomudzidzisa zvese kusvika apedza. Ndakasununguka handina hangu chinondinetsa ipapo. Okay. Imimiwo semunhu tinoziva mubusiness kuna vamwe vanhu vanogona kungoitarisa kuti ningi bosi ningi ndiona business ramaitira anoita I think murume uya anoita business rakanaka kana kuti mai avaya vanoita business rakanaka. Ndeupi munhu maybe muchikura muchiona muchiti business iri maitira anoita business munhu ndodawo kuti ndiitewo zvinenge zvakada kufanana naizvozvo? Mune vamwe vanhu atingati marole model amaita look up to? Yeah. Pandakanga ndichiri kumboshanda ndine mwana taiti BC. Ndaiona kuti even pakumanager zvinhu zvake ka yes vamwe vese vaigona kutosvika pakubroka. Posara vasina kana chinhu asi iye airamba akasimba. Saka ndakaona kuti management yake ainge iri management yange yakati simbe. Aikwanisa kuronga zvinhu zvake nometa ake munhu aidhakwa kana kuti kudii zvaaita asi zvinhu zvake
zvairamba zvakabatana saka ndiye munhu wandingati kuti akandi-inspire kuti izvi zvinhu zvinoda kumanagement yakanaka. Okay. Right. Toenda kuti sebusiness renyu mune mumwe munhu here wamunotarisira kuti dai ndikagara pasi nemunhu anoita zvebusiness akandipawo mentorship, maybe pandiri apa pandogona kuenda palevel yakati, mukuti maybe tumbopa for example ndakatana satinashe mutarisi kana kuti Strive Masiwa, ndiye upi munhu wamunoti dai ndikasangana naye ndikagara naye pasi maybe anogona kundibatisa 1 or 2 messages andinokwanisa kuti dzindibatsire upenyu hwangu? Inini ndingakutarisira kwangu semaonero angu inini ndinenge chitoda kuti vave vanhu especially vanhu vatogara vari mubusiness vanotonyatsoziva zvebusiness management, zvokuti ndikasanganawo nemumwe wavo mumwe chete wavo kuti anokwanisa kundipawo mamwe ideas andisiri kukwanisa kuona for the meantime inini, nekuti pana ndiri panapa padzimwe dzenguva unogona kutoti zvese zvitori bo, asi mumwe munhu akaita akadzidzira zvemarketing handitika anogona kutouya neimwe strategy ukutoti no apa ita kuti udai. I think kuti ndikangowanawo 1 or 2 vanhu vakaita sevavo vatogara varinoziva vatori mubusiness kana vatokura kare mumabusiness avo, I think kuti ndingafare singaiti. Alright, okay. Right. Kurudziro yenyu kune mumwe munhu ari kunze uku ari kutya kutanga business, ari kuti zvakaoma muZimbabwe, unongoziva ndo slogan nevanhu zvakaoma muZimbabwe, ndeipi kurudziro yamungamupe kuti maybe aroti aina maybe pamwe ndine $20 ndotanga sei kuti ndizokwanisa kuzotiwo maybe ndiisitowo business, ndeipi kurudziro yamungamupe akatarisa chirongwa chinechi? Inini kurudzira ndiringopa kuvanhu vemuZimbabwe ekuti hongu yes zvinhu zvakaoma asi kuburikidza nedhola unogona kurisevha. Dola zvinogona kutorera kana gore uchisevha mari iyoyo, asi paunozoiunganidza yese yanzi yaungana kudaro unogona kutoona uchitotanga chimwe chinhu chocho ukachitanga hachisi chokuti nhasi ukachitanga wakutotarisira kuti mangwana zofanira kutomuka ndichitenga, hakuna zvakambodaro. Unogona kutodzoka kumashure ugotoona kutoti pamwe dai ndatombodai sezvandambotaura kuti ndakatombofunga kudai, asi hazvina zvazvinoshanda, kuda kuramba wakangotsungirira rimwe rezuva unotoona zvinhu zvako zvakutosumuka zvakuenda plus nekunamata. Exactly. Mukoma munoswera muri panapa, munodawo kuti kudii kuna vakomana vechidiki vakaita semi vari kumabusiness, chii chamadzidza pabusiness ramukoma? Kurudziro yangu kunyanya kuvakomana vechidiki, chinhu chokutanga chanofanira kutanga kuziva, siya kutora zvinodhaka 1, 2 oteerera zvinoda Mwari, vakagona kuteerera Mwari voisa Mwari pane chose chavanoita, Mwari vanoropafadzawo chienderana neability yavo kuitawo, saka vakagona kudaro zvinokwanisa kuita kuti vasimukirewo. Zvokuoma kwezvinhu hongu zvinhu zvakaoma, asi ngatisasvike pakupererwa kutora zvinodhaka kana kutengesawo muviri kunge zvinoita vasikana. Haisiri kwokupedza dambudziko, asi shingirira nezvishoma zvauinazvo izvozvo, Mwari anokusumudzawo kubva pauri ipapo. Ndo mashoko angu iwayo. Ndizvo kamuri yeZimbabwe, ndiko patatiri pano pamakoni tichitaura namukoma Luckmore vachitipawo divi ravo pamusoro pefencing. Vanenge vaida kubatai, tipe nhamba dzenyu, vanenge vaida kubatai, vanenge vaida kupaiwo business. Okay, nhamba dzangu dzinoti 0787 597 018. Okay. 0787 597 018. Alright. Exactly. Alright. Amuna dzimwe here? Idzo dzimwe dzandinoshandisa ndedzemumwe mukoma wangu. Alright. Tinongoshandisa pabasa. Dzinoti idzo 077 11 56 190. Alright. 077 11 56 190. Alright.
Saka mati munoita ma-installations fencing zvese munoita. Tinoita zvese. Kugadzira material yacho, mapoles, kugadzira magezi, tinoita zvese. Welding zvese tinotogadzira zvese. Totongoenda tangono yako chako imari isitongoya totongopedza basa redu. Yo chako svikovhura gedhi rako uchipinda pamusha papo. Tinotenda ndiwo uri kurayata tinayo kuno kwamakoni kuchitungwiza titaura namukoma Lucky achititsanangurirawo kuti bhizinesi ravo rinofamba sei. Ngatisanganei zvakare pane mamwe mapurogiramu anoteera kubva kwandiri inini muzukuru wavadye gora mwana wokwamutero. Tosangana pane imwe purogiramu.